Right, muri Zimbabwe, as you can see, court ichangobva kupera, so apa ndinokwanisa kunomhanyira kupinda kustudio tisati tanhingirina. Ndangoti ndingogara ndakukuzivisa zvaitika kucourt tichiri panze, tisati tamhanya kunopinda kustudio because hatidi kuita late panyaya dzacho izvo zvese. So zvaitika nhasi, zvaitika ndingati chishamiso ndakazvitarisa inini, because this comrade Nyoka Yemabhunu pakwanzwa kuitwa court sitting yanga iripo, but vakomana veInterpol vari kumhanya nedocket rakabva kune vanhu veZANU-PF vari kumhanyisa kuti vazokwanisa kunoda kuti Nyoka Yemabhunu adzoserwe kuZimbabwe asvike achinosangana nenyaya yachanosangana nayo yavari kumupomedzera ikoko yekuti akatengesa stand. Vakomana vacho veInterpol vapa chichemo, havana kukwanisa kuuya kucourt. Ndo zvinhu zvaitika ipapo, havana kukwanisa kuuya kucourt. Vakomana veInterpol vacho vataura kuti tine imwe nhingirikini yatiri kumbomhanyira, tiri kuhigh court, tine nyaya dzatiri kumbonofambira ikoko. But pachiitiko chaitika ichi pane zvinhu zvandafarira pakuti these guys vari kumhanyisa nyaya dzacho, vakomana vari kutamba, vari kudhila nemalawyers acho, vakwanisawo kutora some of the ideas, pane ma-ideas atakakwanisa kuvapa kuti vakwanise kuseva this comrade Nyoka Yemabhunu. Nhasi I'm so happy kuti pazobudikira the idea vatora clip yevideo, some of the things zvataitaura, vatora clip yevideo yaChristopher Mutsvangwa achitaura kuti zvoni takatomirira Nyoka Yemabhunu wacho kuti ange achiuya. So that clip yasubmitwa kuna judge, clip yacho yasubmitwa kuna judge, and ari kufara zvisingaite kutambidzwa that clip iyoyo, and we are so happy nekuti aigamuchira nemufaro. It's just a submission yaitika yenhingirikini, zvinhu zvokuti zviri kungoedha. So muchidimbu tiri kungoti Christopher Mutsvangwa aseva comrade Nyoka Yemabhunu nekuda kwekutaurisa kwake kwaanenge achiita, and there is no turning back. Zvakatorekodwa, it's on record, hakusi kuti zvinhu zvokuti anenge achinyemberwa, but what I've noticed is Christopher Mutsvangwa is helping comrade Nyoka Yemabhunu indirectly. Ndo zvandatoona ivo vari kufungidzira kuti vari kusvotesa. You know, something like this zvakamboitika. You know, Mutsvangwa is someone wekuti anongorotomoka kungotaura zvese. Pane pakambosungwa vanhu kuZimbabwe pachida kuitwa zvinhu zveSADC summit iyaiya, kana muchairangarira, akazobuda futi ave kutaura mashoko akaita seiwayo, but in Zimbabwe hakuna anokwanisa kugara pasi achizviteerera. Vanenge vachingoti izvozvo ndizvozvo, but South Africa is a different country. Hausi pekuti ungangomburikira wongotaura zvinhu zvakadaro wobva watosiwa kana kuti mobva matobvumidzwa munhu kuti ange achidzoserwa kuZimbabwe just like that. Saka Mutsvangwa abatsira nhingirikini zviri indirect. We are so happy, and vanhu kune vakawanda vanenge vane ma-ideas, keep on sending different ideas. Takaona futi mamwe ma-ideas mamwe aibva kune vanhu ataikwanisa kuti tiendese kune vakomana kuti vakwanise kunzwisisa zvimwe zvinenge zviripo, like idea yekuti kunana Amnesty International kune kuda kuswa ma-reports on nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu, so that nyaya yacho yobva yabuda kwese. Vanhu voramba vachitaura zita raComrade Nyoka Yemabhunu everywhere, even SABC inofana kutaurwa yotoita nyaya hombe, because makangoita any mistake yekuti anokrosa kuenda kuZimbabwe kana kuti anodzoswa kuenda kuZimbabwe, azviende kunopera mushe ikoko. But we are so happy pane zvinhu zvakaitika kuna vaChristopher Mutsvangwa, so iko zvinezvi pamiriro kuti pachionekwa kuti pachanhingirina sei. Date razodzoswa iko zvinezvi kuti pazoenda kunoitwa bail application yavo, panzi musi wa14 ndo pari kunoitwa bail application ya comrade Nyoka Yemabhunu musi wa14, and I would like to thank all the comrades vakwanisa kuenda vasina kuda kuita zvekuonererwa, vaenda nemoyo wese. You know, it's not easy kusiya zvanongochiita ubva waenda in solidarity of someone. Zvinhu zvisiri easy izvozvo, munenge matoplaya a very big role pane zvinhu zvamatoita izvozvo, tisingazotaure zvevamwe kuti vanenge vachiti ndaenda ndionei. But I want to thank vanhu vakawanda vaenda ikoko vakakwanisa kunota se kunobatsira. Aiwa, tavaona vanhu vanga variko kucourt vaenda nemoyo wese, munokudzwa, tinotenda izvozvo.
ndisingakanganwe futi nezuro pane zvigananda zvakabatwa zvanga zvakawanda nemuti zvakawanda mumakona mumaruva zvanga zvakawanda zvanga zvatumwa kuenda kunospaya kuti vanhu vari kuita sei, vanhu vari kuenda ikoko ndivanani. Unongoziva kuti vanhu ZANU-PF is a political party yemadofo vanotuma vanhu they think kuti munhu ari kuSouth Africa anokwanisa kuchikidzirwa nezvozvo. Vanga vari busy kunyora manumber plate edzimotokari dzanga dziri ipapo, vanga vari busy kutarisa mafaces vachiita yavaita vari ikoko, but it's something chekuti hazvina zvazvinobatsira. Mota dzacho dzakatoisirwa mutemo, most of the cars dzanga dziri ipapo dzakatodarika 10 years kudhara, so zvinongoreva kuti mota dzacho idzodzo dzese dzagara kuZimbabwe dzacho hapana munhu paanoti ndakudzokera kuenda kuZimbabwe akaenda achinodriver that same old car. Dzingori mota dzekudhara dzekuti dzichangosara muSouth Africa, and we all know that. Saka zvintori zvinhu zvekuti vanenge vachipedza nguva, mota dzingori munhingirikini. South Africa isi Zimbabwe, hakuna chigananda chinotonga munomu, hakuna chigananda chinowana power kana anything chekuti chingakwanisa kukanganisa mwana weZimbabwe anenge ari munomu. So kwanga kuri kungo waste time, titori nyaya yekungoti vada umhanya kungonoita sell out chisina ndibasa rese. And ndiri panyaya iyo zvekare ndakazonzwa macomrades, I think this one inofanira kubatsira this comrades Saruwaka, comrade Traore and other comrades. I think kubatana chinhu chakanaka munguva dzakaita sedzinedzi, because chimwe chinhu ndakanotisa, this struggle haidi kushanda neisolation. Ndakaitaura nyaya, I don't know how many times ndichitaura kuti macomrades dzidzai kungobatana mukwanise kuita se kushandidzana zvakanaka, siyai nerole yekuda kuplaya uhero, mozotanga kunongedzerana like what is now happening. Uyu ari kubudikira achitaura kuti makaita izvozvo makandijamba, something like that. Hakuna munhu anonzi angajambwa panguva yakaita seiyoyi. So it's very important kuti macomrade panguva yakadai mubatane, musape mhandu mukana, nekuti makangopa mhandu mukana inotanga kupinda mhandu yotanga kufamba nemumwe munhu one side rese rakarereka, mukasara makuzodemba mangwana kuti chii chamakaita. This struggle is something else chekuti panenge pachitoitwa zvese because they know kuti makangobatana munosvika mangwana mukazovabvisa mupower. Saka vanototi it's better kuti tishandise zvese zvatinazvo, it's better kuti tishandise mari kuti varambe vakakudonedzerai pasi. Saka kubatana chinhu chakatokosha zvakanyanyisa. Macomrades, mirai kuita zvamunenge muchiita izvozvo zvekunongedzerana. Ende tiri panyaya imwe futi zvakare, I see a lot of people vari kungocomplaina nyaya yekuti izvoni wai wakazotaura nezvaningi handina munhu ndakatuka ndaumbotaura zita waifanira kuti well done. I was about to say well done, inobva waona wako atakwa, something like it's not fair kune manhingirikini vese vanhu vemachannels. Please, kana muchinge maenda ikoko siyai kuataka mafellow nhingirikini mese, because we are in this together. Tinotadza kuwirirana mashandiro, maitiro ezvinhu chacho anosiyana even pamaideas. Unoitawo the way ushandisa style yakadai, uyu style yakadai, but tikazotarisa zvese nyaya iri kungofambwa nayo, iri kupushwa imwe chete i1. So it's very important. Takazvinzwa, but unongoziva kana uchinge wanhingirikina, it's not fair kuti ungotanga ngoti ana nhingirikini vakatengwa vakapuwa mari because of waita jealous of something chausina umbo nacho, kana kuti waita jealous of something chekuti waona kuti nhingi asvika ndasangana naye ari kufamba nemota yakanaka kudarika yangu. Hazvina kana nebasa rese, zvinhu zvisina nebasa rese izvo. It's all about struggle. Hazvina kana nebasa izvo zvekuti tinenge tichiitirana manhingirikini atinenge takuitirana mafirimu asina nebasa rese aya. It's not fair kuti ubude uchiti nhingi akatengwa, nekuti most of these guys vane machannels hakuna anosvika kuZimbabwe zvekumhanya. We are in this together now. Asaka what is the problem manje? Unonga kutanga ndiwo akatotengwa because uri kuataka vanhu vari kushanda nevanhu struggle. Hausi kumbobudisa nyaya dzacho wega, vanhu havasi kuwana nyaya dzacho kwauri uri one. Haumbofe ukazoita uri wega, hazvimboite. Munhu anototi achitobva panapo otoenda kune munhu wacho uri kutuka uri kuti atengwa. So it doesn't make sense. Panotoda kuti patobatanwa apa, handiti munhu zvinoda kuti zvinhingirike. I think nhasi ndataura mune zvakanaka, handisi munhu wekuti ndoda kutaura zvakashata. So dangogara ndangozivisa vanhu vari muSouth Africa, kana uchida kuregisterwa company usina work permit or start permit, pane vanonzi education research mukoma Owen, vanopedza masports, vanoregister makambani zvakanyanya zvemhando yepamusoro. Zvaunongodiwa ipapo chete invalid passport, vanokuvhurira company vakakuvhurira company yako
that's company registration. Vopedza kuvhurira company yako vobva vakuvhurira FNB business account wakutokwanisa kutoita ma-international nema-local transactions zvinenge zvinongoitwawo nevamwe madhira ari kungoitika vamwe vari kungojumawo matenda. You never know kuti mangwana tenda rako rinogona kubva nekupi. So try your luck, contact him on the numbers that are showing on the screen. Otaura nawo mukoma Owen ndoda kumbozamawo mundivhuriro yangu company. Vanongodiwa ende kamari kacho kavanotaura kadiki woke kuti munhu vakwanise kufambisa because even at the end of the day iwe unongo kuda kuti wapedza kuitirwa zvinhu zvako haufambe kuenda kwavari unongosenda zvavanokuti usende vokuvhurira vapedza kuvhurira vosenda zvinhu zvako on your doorstep zvinouta kuuya company yako ipapo kadhi rako ipapo zvosvika ka1. So please contact him on the numbers that are showing on the screen. Wotaura navo woregister yako company zvamanje ndoti chimbosara ndapedzera panapa but kuna vanhu vakawanda vanoda kuadvertiserwa macompanies avo. I know kuti you guys munenge muchida kuti macompany enyu anoda kuzoadvertise kana tuma business twenyu wamuri kuita toda kuadvertise kwawo munokwanisa kundibata ndokuadvertiserai tongotaurirana unongosiya chigumi.